Makadimo semakatiteerera. Zita rangu ndinonzi Prophetess Bolt Carter. Ende vandakagara navo mukati mezuva ranhasi vanonzi Apostle Dunamis kana kuti baba namai muchena. Ndangokuchingamidzai mese vakatiteerera mukati mezuva ranhasi kana kuti vakatitarisa mukati mezuva ranhasi. Tinowanika mukati meguta reHarare mukati menyika yeZimbabwe. Tauya mukati mezuva ranhasi kuti tingokutsanangurirai mashandiro atinoita mukubatsira kwatinoita vanhu. Tinoziva vanhu mukati mekurarama kwatinoita vanhu vane matambudziko akasiyana siyana, zvichida iwanano, zvichida mabasa, zvichida imbereko, zvichida utano, zvichida ibusiness. Asi nhasi tauya kuti tizonyatsokutsanangurirai mashandiro atinoita nemabatiro atinoita mukubatsira vanhu kuti vagone kuwana minduro kana kuti vagone kuyambutswa pane matambudziko avanenge vachichema mukati mekurarama kwavo. Saka tichange tichikutsanangurirai mabatiro atinoita vane mubvunzo makasununguka zvakare kunge munge muchibvunza mibvunzo yamuinayo pamwoyo penyu, zvichida pane zvausinganzwisisi kumabatiro atinoita pazvinhu zvatakagadzika patebho apa, zvichida haunzwisise kuti sei tikishandisa hari, zvichida haunzwisise sei tikishandisa red oil, zvichida haunzwisise kuti sei tikishandisa zai riri apa. Ende zvakare vamwe vanenge vaine mubvunzo kuti makaisa hari, mukaisa red oil, mukaisa zai, asi zvakare parutivi penyu ndikuona paine bhaibhori riripo, munenge muchimbonyatsozvifambisa sei. Saka ndozvatauya kuti tizobatsirana mukati mezuva ranhasi tichikuzivisai nekukupatsanurirai mabatiro atinoita. Ndichasiyira nguva ino kuna Apostle Dunamis. Regai ndikugamuchirei mose, ndinongokwazisai mose muri kutiona nokutiteerera. I know kuti vazhinji vane mibvunzo yavainayo, vane zvinhu zvavarikuda kunzwisisa nemaoparetero atinoita. Handitika vamwe vanenge vachitaura kuti in'anga, vamwe vachiti masatanist. Handitika hatirambe zvinotaurwa nevanhu. Mumwe nemumwe ane mafungiro ake, mumwe nemumwe ane maonero ake, but chikuru chatinotenda isusu tinotenda kushoko raMwari ende tinotenda kuti zvatinoita, munhu akati in'anga kana kuti munhu akati masatanist, isusu tichinzwisisa kuti hatizi masatanist, hatizi n'anga, tinenge tiri right, tichiziva kuti tiri kuita kuda kwaMwari kana kuti tiri kuita zvatiri kunzwa kuti tiite namweya mutsvene kuti tiite, ndo zvatiri kufanira kunge tichiita. Whether munhu ane zvaari kufunga, whether munhu ane zvaari kutaura. Ndoziva kuti ndofunga last time pataimbotaura taitaura pamusoro pehari, tichitsanangura pamusoro pehari, time ikazopera vanhu vane maquestions avaibvunza pamusoro pehari nered oil. Handitika saka nhasi toda kuti kana mune maquestions amuinawo, you are free kubvunza. Handitika tichakudavirai, but tine maquestions mamwe atinawo atoda kumbotanga tadavira. Handitika ndofunga last time vanhu vaibvunza kuti sei muchishandisa hari, hatisatambozviona. Handitika ende usatanist, un'anga, kushandisa hari. Ndogara ndichitaura ndichiti hari kana yakadai so haina usatanist hwainayo, haina kana un'anga hwainayo. Chinhu chakatongoumbwa chikangotogara chakadai, hachishandi zvinhu zvatinofunga, because munhu akaona hari, pfungwa dzemunhu chokutanga chinouya mumusoro memunhu ndechekufunga zvinhu zvechivanhu nokuti aona hari. No, regai ndikukorektei ipapo. Hari haireve kuti zvinhu zvechivanhu chete. Hari chingori chinhu chekuti tinogona kushandisa kana kuita sepoto yekutobikira muriwo. Handitika ndogara ndichitaura ndichiti ukaona muriwo uchibikirwa muhari hautadze kudya nekuti ihari wotizoni ndeyechivanhu. No, hari inoshanda zvinhu zvakawanda. Ndofunga vazhinji kana muchiziva unogona kuisa maheu muhari, hazvina kana chivanhu. Handitika but pane secret iripo nerevelation iripo pahari. Handitika ndisati ndaenda kure, tine vamwe vanhu vanoda kunge vanoziva kana kuti vanonyanya kunzwisisa nokuda kweshoko, because patatanga kutotaura anenge akutoti hapana scripture yavhurwa, vangotanga nokutotaura. Hazvireve utsvene, nekuti Satani paaiedza Jesu aitotaurawo scripture, aitodairo nemagwaro. Hazvireve kururama, hazvireve utsvene. Handitika but nokuda kwevanhu ivavo, regai ndingovhurisa kubhuku yaJeremiah chapter 19. Handitika ndoda kuti mungondiverengera verse 1 and verse 2. Handiti ndoda kuti mungondiverengera verse 1 and verse 2. Handitika ndoda kuti unzwisise uteererese. Handiti bhaibheri hatizosi takarinyora. Bhaibheri ramunoshandisa kuchechi kwenyu ndo bhaibheri, ndo same bhaibheri ratinongoshandisa. Handitika Jeremiah ari mubhaibheri mako ndiye Jeremiah ndoda kungoverengesa. Handiti but shoko raMwari kubhuku yacho zvinotaura chiti vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Chiri kuparadza vanhu, kwete kuti vanhu vanoonzwa zvinhu kana kuti vanoona, but
kuzoshayiwa zivo nokuda kwokunzwisisa kwezvinhu kana kuti tsvagiridzo inozoitwa nemunhu ndoinokanganisa munhu. Saka ndoda kuti mungondiverengera vhesi 1 nevhesi 2 mozongondiverengera vhesi 11 handiti vhesi 10 ne11 handiti ndiverengere Jeremiah chapter 19 verse 1 neverse 2. Zvanzi naJehovha, enda unotenga chirongo chevhu kumuumbi wehari. Zviri kunzi Jeremiah ari kuudzwa kunzi enda unotenga chirongo chevhu kumuumbi wehari. Enda unotenga chirongo chevhu kumuumbi wehari. Enda unotenga, ndimwari ari kuudza Jeremiah. Zviri kunzi enda unotenga chirongo chevhu. Hande Uende kumupata waBeni Hinomu pedyo nepamuromo wesuo rezvaenga. Uparidzepo mashoko andinokuudza. Uparidzepo mashoko andinokuudza. Ari kunzi tanga wanotenga chirongo handitika. Saka hari tinogona kuishandisa yoita chirongo chemvura handiti inogona kugara mvura, but apa hapana kunzi unozoisa mvura. Angonzi enda unotenga chirongo handitika uende kumupata ende ndichakuudza zvokuparidza, ndichakuudza mashoko okuparidza. Zvichireva kuti Mwari vari kutuma Jeremiah nehari kuti enda unoparidza. Saka paari kutanga kusvika muguta, chinhu chaakabata ihari, handizivi kuti saizi yehari yanga akabata yanga akakura sei, but vanhu vaimuona vaiona akabata hari, vanhu vakanga vakamutarisa vaiona akabata hari. Onzi ndichakupa mashoko okuparidza. Ndoziva kuti nhasi ndofunga ukamira kana kuti ndikauya muchechi ndakabata hari, ndichida kuparidza makasunga matai makapfeka masutu, ndakabata hari, panoonekwa usatanisti, panoonekwa kushayiwa umwari. But Jeremiah ari kunzi naMwari ndichakupa mashoko okuparidza mushure mekunge wanotenga hari yacho. Hari haana kupiwa nekuti audzwa naMwari kana kunzi enda unotora hari, akanzi enda unotenga. Ndazodaira question imwe handitika yekuti munhu anobvunza kuti wai muchida mari, wai mushandisa mari. Jeremiah ari kunzi enda unotenga, enda unotenga, enda unotenga hari. Zvichireva kuti haasviki kwachiti ndinonamata ndaudzwa naMwari kunzi ndiyozoparidza kuno kusaka ndiri kuda hari. No, anotonobvisa mari handitika. Saka ari kunzi enda ndichakupa mashoko okuparidza. Ndoda kuti muteerere, ndiverengere vhesi 10, verenga vhesi 10. Jeremiah chapter 19 verse 10 ne11. Yes. Ipapo uputse chirongo. Ipapo uputse chirongo. Vaya vanoenda newe vakatarisa. Yes, paite vanhu vanotoenda newe vakatarisa. Ndofunga ukaiverenga kumusoro zviri kunzi uende navapirisita. Haasi kunotenga chirongo ega, enda navapirisita. Zvichireva kuti paari kunotenga chirongo ari kunotenga navapirisita. Ameno kana muchinzwisisa ndeti ise mubhaibheri rako whether ukatiti tiri musatanist because tashandisa hari, whether ukati vanhu havana umwari because vashandisa hari. Jeremiah kana uchitenda kuti munhu waMwari ari kushandisa hari, ari kutumwa kunzi enda, haana nharo, uye nechirongo. Pavhesi 10 ndo pari kunzi uputse chirongo. Teererai kuti chichiputsirwei. Hande ugoti kwavari, zvanzi naJehovha Mwari wamasimba ose, ndichaputsa rudzi urwu neguta rino. Ndichaputsa rudzi urwu. Zvichireva kuti rudzi rwaiputswa, rudzi rwanga rwaiita zvakaipa, ukaiverenga pakati pacho zviri kunzi rudzi urwu rwaienda ruchiuraya vana vachiisa pazvipiriso. Saka rudzi rwanga rwamukira rwakunamata Bhari, vanhu vanga vaivhu, vanhu vanga vakuita zvakaipa handiti. Saka zviri kunzi sokuputsa kwauchaita chirongo ndokuputsa kwandichaita rudzi urwu handitika. Saka pari kuputswa rudzi, kuputswa kwechirongo handiti. Hapasi kuda kunzi simuka utaure kuti ndiri kukasta dhimoni nezita raJesu. No, shandisa hari kuputsa rudzi, zvese zvaitwa nerudzi urwu. Saka kana Jeremiah achiudzwa kunzi ndoda kuti sokuputsa kwauchaita chirongo, Mwari obva ataura kuti sokuputsa kwawaita chirongo ndokuputsa kwandichaita rudzi urwu. Zvichireva kuti haizi yese deliverance iri kuda kuturikwa ruoko. Mundibatisise. Saka isusu zvatakawana revelation yokushandisa hari, ndoziva kuti vazhinji vanenge vachiti zvabvepi chichi handiti. Zviri kunzi sokuputsa kwauchaita hari, rudzi urwu ruchaputsika handitika. Zvichireva kuti rudzi rwakaipa pari kuroverwa hari pasi ichipwanyika, ndokuparara kwezvairongwa nerudziro, ndokuparara kwerudziro. Saka kune mamwe madhimons, kune mamwe mweya inoteera ropa, kune mamwe maouta ari mumafamilies menyu asina kupera neall night prayer,
handitika asina kupera nokukwira makomo, but zviri kuda kunzi Jeremia amire aparidze ataure, but auye nechirongo paari kuponzera chirongo pasi. Rudzi rwakaipa rwese ruri kuputsika, zvese zvairongwa nevakaipa zviri kuputsika. Saka patiri kushandisa hari, hatisi kushandisa hari yauri kuona iwewe nepfungwa dzako, kana kuti uchiiona uri kwamutoko kana kuti kumuzarabani ofungidzira kuti ihari bedzi, but ine shoko remweya riri paari, ine zvayatakura zvinoita kuti zvisateere ropa remunhu. Patinoiputsa munhu akanga achishayiwa basa, patinoibreak hari, zvinoreva kuti basa raishayikwa rowanikwa. Zvinoreva kuti mamhepo anga akasimudzwa kumusha mwengozi yaikonzeresa zvinhu kuti vanhu vasarorwe, vanhu vafe makore negore negore. Patiri kubreka hari, tiri kubreka maouters yawo, handitika. Saka nyaya yokuputswa kwehari inyaya iri kutaura deliverance kuupenyu hwemunhu. Ameno kana ndadayira question yehari handitika zvakanakisisa. Saka hari ukaiona kana ukatoona mumwe munhu waMwari wasiri kuishandisa, kusado kwake noti kuti yakaipa. Ndogara ndichitaura ndichiti Mozisi paanoenda kunoburitsa vana vavaIsraeri muIjipita, vachibudamo vanobuda nemapfupa aJoseph, handiti vanotakura mapfupa emunhu. Munoziva kuti ukazviita nhasi kana kuti zvikaitwa nemunhu kuti tiri kunamata, but akasiya ataura kuti munobvisa mapfupa angu, ndoda kunochengeterwa kumusha. Whether uri kunamata, but tinoziva kuti kana munhu waMwari auya tinotanga kuti ndiMozisi wenguva yedu auya kuzotibudisa muIjipita, but Mozisi wakatakura mapfupa muchisaga, handitika. Saka ndoda kuti munzwise panonzi neshoko raMwari vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Hazvirevi kuti hatinzwisise kana kuti hatizive, tinoziva, but tine mweya wokuramba zivo yacho. Tinoti satanism, tinoti in'anga, tinoti mishonga, handitika zvisiri mishonga. Saka pahari ndofunga regai ndimbopa mama kana vachitsanangura vambotsanangura, tozotsanangura ndozokuudzai zvimwe zvadoda kutaura pamusoro pehari nezvinhu zvatinoshandisa, handitika ndoda kuti mumbotaura. Maita basa munhu waMwari nekuti patsanurira uye nekuti tsanangurire mashandisirwo aitwa hari mukati mebhaibheri zvisinei neun'anga, nekuti kune maprofita vakanga vari mubhaibheri vaitofamba naMwari vachiroteswa hope, vachiudzwa zvekuitwa even through madreams, handitika. Sekufamba kwatinoita tinobhiliva kuti kana tiri maprofita tinowana marevelations each and every day, handiti. Mwari vanotaura nesu kupfurikidza nehope, Mwari vanotaura nesu kupfurikidza nemarevelations, Mwari vanotaura nesu kupfurikidza even nebhaibheri shoko racho rakatonyorwa iroro. Ndine imwe revelation yandakapiwa 2 weeks ago, but mukati merevelation iyo ndakapiwa dziri hope, but ndichipiwa dziri hope mukati medream iyoyo ndaiudzwa mabatsirire evanhu vari kunetsekana nemamarriages. Kune vanhu vashungurudzwa vapamwe malevels asingaite, malevels anorwadza mukati mewayano dzavo, zvekuti ari kushungurudzwa nemurume, murume ari kumuhurira, haatombozive mari inotambirwa nemurume wake, anotonzwa kuti murume atengera girlfriend imba, agonzwa kuti murume avhurira girlfriend business, agonzwa kuti murume wake atengera mota inodhura, kana iri Range Rover kana iri Benz, atengera girlfriend, but iye hapana. But iye akada kubvunza anosvika pakutorohwa. Uri kushungurudzwa, uri mukati mewanano, handitika. But ndakapiwa revelation yandakapiwa 2 weeks ago yekushandisa zai. Ndofunga mukonga ndakabata zai mukati mebhaibheri. Jesu aiwana nguva yekuti aigona kutora ivhu, but atora ivhu agorikanya nemate ake, handiti. But iwe ukauya kwandiri nhasi ndikatora ivhu ndikaisa mate angu, unoti Prophetess Bolt Carter vanochinya kana kuti vanodada, shuwa vangandishainire kuisa mate kuti vandiite deliverance. But zvinhu zvakanga zviri mukati mebhaibheri, ende ndo shoko ratinotedzera mukubatsira kwedu. Ndakapiwa revelation yekushandisa zai. Ndofunga ndauya panapa nezai mukati mezuva ranhasi, netsono, handiti pane tsono dziri apa iyi, neshinda iri panapa iyi yepapenzi remurume, handiti. Pane malevels echihure ekuti apa ma-extremes anyanyonetsa mamwe ayaya, handitika. Kana munhu apa malevels ipapo ndo patinoshandisa zai netsono neshinda yepapenzi, handiti. Shinda iyi totoipfekera patsono, tine zvatinoita, tatanga takuputsira hari, handiti. Tozokuudza kana uri kunze kwenyika usiri muZimbabwe, tinotokuudza zvekuita ikoko.
uchishandisa tsono neshindai papenti yemurume wako nezai, tokudza zvaunoita nezai iroro nepaunonorisa zai iroro, handitika wosunungurwa, wobreka mabhondi ese kana marelationship ese ari kuitwa nemurume kunze. Kana uri local, tinokudza zvekuita zvakare katanga takuputsira hari, kureva kuti Mwari watinonamata ndimwari anotipa marevelations, handiti zvichida iwanano iri kukunetsa, wakasununguka kuti uye tikubatsire, tikuputsire hari sekutaurwa kwaitwa nemunhu waMwari, tokuitira zvezai kuti ugone kuwana sununguro, zvinhu zvitange kukufambira zvakanaka muwanano yako. Ndofunga pane zvinhu zvatoda kutaura, nditika ndoda kuti munhu anzwisisa, nditege nditaure zvinhu izvi. Nyika yatiri kurarama kana kuti nguva yatiri kurarama, ndogara ndichitaura chinhu ichi kuti zvinhu zvese zvatinoona zvakawandira pamweya kudarika panyama. Nditika pane upenyu hwatiri kurarama, munhu akadzidza, munhu ane mabhizinesi akakurisisa, nditika kana kuti ane mukurumbira, zvinotora nguva kuunganidza zvinhu izvozvo, zvinotora nguva munhu kuenda kuchikoro kuti aite madegree ose aanenge achida kuita. Nditika but kana Satani wafunga kuputsa chinhu achimutorere kana awa, handiti whether ibusiness, whether companies akakura ane mukurumbira, nditika kuputsa kunoita Satani chinhu zvinomutorera nguva diki diki, zvinhu zvinenge zvaparara, zvafuridzwa, zvaenda. But nguva inounganidza munhu zvinhu yakakurisa. Saka chinhu chandinoda kuzotaura ndechekuti patinosenza, patinorarama, zvese zvauri kuita, kana kuti kunyika yauri, kana kuti foni yauri kushandisa uchitexta uchitaura zvauri kutaura, zvinhu zvinotoitika pamweya kwete panyama. Handitika pazviri kuzomanifesta munhu achitexta achitaura zvauri kutaura, kana kuti uri kuti matsotsi, handitika zvese izvozvo zvinhu zvinoitika panyama. Munoziva kuti wakaipa kana ada kuuraya munhu anokuisa dzimwe pfungwa mumusoro mako dzokuti udavire, kana kuti uone kuti chinhu chinochinja upenyu hwako uone unge chiri ivhu. Ndogara ndichitaura ndichiti upenyu hwatiri kurarama kuti titoita zvatitori izvozvi, zvinhu zvaitika munyika yemweya but zvaakumanifesta panyama. Saka wakaipa zvaanoshandisa kuti abate upenyu hwako, hazvina basa kuti wakwira mabhazi mangani, kana kuti kwauri kure sei nekumusha kwenyu, kana kuti kure sei nemuvengi wako. Anopinda munyika yomweya, haina basa nedistance. So kungonamata kwatinoita kuti distance is not a barrier, even kukingdom yedarkness it's not a barrier. Hazvimutoreri maseconds kuti asvikeko, anosvikako. Hazvimutoreri maseconds kuti abate ropafadzo yako, anobata ropafadzo yako. Whether anogona chirungu kana kuti hagone chirungu, anokwanisa kubata njere dzabhosi kukambani, akaudza bhosi kuti dzinga nhingi John Haba, dzinga Mary Haba, usina kuba, murungu akakupengera nekuda kwezvinhu zvaiitwa nemunhu ari kumusha asingazive bhosi wako, but chaanogona kutaura shoko. Ataura shoko iroro ndo rinomanifesta panyama roitika, but anongotaura kuti ndoda kuti Grace abude basa, ndoda kuti Tsitsa asashande, ndoda kuti Peter aite rombe. Chinoita kuti uzova rombe ndechekuti ukadzingwa basa hauna chauchaita. Saka urombe hwakuuya nokuda kweshoko. Saka ndogara ndichitaura ndichiti munhu akabata zai iri, tinogona kutodya breakfast nezai, but zai iroro rinogona kushanda munyika yomweya kudhilivha mumwe munhu pasina kana usatanisti, pasina kana mweya wetsvina. Izai rokutoti unogona kutoudzwa uri kwauri kunzi tenga zai ita chakati, chisina kana mweya wetsvina, chisina kana dhimoni. Ndosaka muchiona kuti Namani paanopora anokumbira ivhu reguta. Ndogara ndichitaura ndichiti munoziva here kuti muroyi anogona kunokora tsoka yako wakapfeka bhutsu, wakapfeka Timberland, wakapfeka tan boots inodhura, handitika, but anonokora tsoka. Patsoka pamadhindo ebhutsu munhu agonzi gumbo rake raakuita kenza, aita open ulcer, kusvikira gumbo iroro rabviswa, but panokorwa ivhu zvombonzi itsoka yaJohn. Iyo isiri tsoka yaJohn, riri ivhu rakatsika John. Saka munyika yomweya zvinhu zviri kubata ropafadzo mudikani
zvinhu zviri kuitwa munyika yomweya zviri kutadzisa kuti ugare zvakanaka mumarriage, zviri kutadzisa kuti usatororwe, zviri kutadzisa kuti usabati mwana but wamumarriage, maybe une 25 years uri marriage, une 10 years uri marriage, but kuti ubatewo pamuviri, mubate mwana. Wakaipa akataura kuti haarorwi, achabudai mumasina mwana, woraiti arorwa but haabati mwana. Saka kune zvinhu zviri kubata ropafadzo. Ndoziva kuti izvozvo mune maquestions akawanda, but because of time anditika regai ntaure izvi. Isusu tinotenda kuti tikabreaka altar, whether inyaya ipi, kunyange ichinzi iri kumapurisa inokusungisa, Mwari wekudenga ngaakusunungure, because chaita kuti uende kumapurisa mweya yekumusha iruda kukuurayira mujeri. Ngatisablemei vanhu vatiri kuona, ngatisavanongedzeresa tauri zvakaipa pamusoro pavo, havatozvidewo. Zvinonzi kana zvamubata zvinomuwisira. Saka zvikabata munhu iye asingatozvidi, but zvinoerekana zvamuwisira masingatozvizivi kuti panapa ndasvika sei. Saka mudikani, rega ndikuudze chinhu ichi. Uri marriage, une business rauri kuita, maybe uri kuvharwa mari, uri kubirwa mari hausi kuziva kuti dziri kufamba sei, maybe uri kuita maaccidents, ukatenga mota unoita accident. Vamwe venyu motozikamwa kuti akangofamba nemota chete anoita accident. Kune vanhu vakutotyisa kuti akudhiraivhe, nokuti unenge uchiziva kuti akamboita accident akaurayisa nhingi pekutanga, pepa yakaita accident akaurayisa nhingi pechitatu. Saka mweya inoramba ichironda vanhu mumafamily, mhepo dzevanhu vakafa dzinoramba dzichiteera vanhu, munhu achigunun'una but wakazviita ikaita accident. But kune mweya inozomutswa navapenyu kuupenyu hwemunhu. Mudikani, shoko raMwari riripo pakuti usunungurwe. Mwari haazi pakuti uende kudenga ufe nhasi, no, because dai anga ari nawe kuenda kudenga dai tese takatongofa, zuva ratakamugamuchira dai takafa tatoenda kudenga. But anoti nyika anoipa kuvanhu. Saka kana takapiwa nyika kuti ive yedu tiitonge, tinofanira kuwana mabenefits ezviri panyika, tinofanira kuwana ropafadzo yezviri panyika tisati tafa. Hauzi usatanist kudhiraivha mota yakanaka, hauzi mweya wakaipa, but ukaona munhu anozviti mutsvene kana kuti anoda kuzviita kunge akarurama, ndiye wekuti akaona munhu anodhiraivha anomuti musatanist, akaona munhu anogara zimba rakanaka anonzi mweya wetsvina. Mweya wetsvina unototeera munhu, ndewokusadawo zvakanaka, ndodhimoni rekutanga. Iroro rinoita kuti munhu asashuwe zvakanaka, ndomweya wetsvina kutanga. Saka isu tiripo pakukubatsirai kuti Mwari akusunungure. Zvinonzi nevanhu hazvigoneki, naMwari zvinogoneka. Zvatadzwa nenyika, naMwari zvinogoneka. Mudikani, hazvina basa kuti une madhigiri akaita sei, hazvina basa kuti unotaura chirungu chakaita sei. Tine vatinotoziva vanotaura chirungu chekuti munhu anotiza, anochema, handitika, but vaakunyora mapepa emasabhuku kumusha, vaakunyora tsamba dzepolisi kumusha, pasisina chiri kuitika, akawana $1 pamwedzi, but asingazive kuti wakaipa akabata ropafadzo yake. Saka mudikani, rega ndikuudze kuti Mwari haasati apedza neupenyu hwako. Uchindinzwa, uchitiona, makasununguka kuti bata Mwari wokudenga kuitire zvakanaka. Rega ndipe nguva kuna mama vatauri. Aiwa vadikani, tinongotenda Mwari nenguva yatawanya mukati mezuva ranhasi. Zvichida wakanditarisa uri kwauri, handizive uri kuma-European countries, handizive kuti uri mukati menyika ipi, uri mukati meZimbabwe, uri kuZambia, Botswana, South Africa. Kwese kwauri, distance is not a barrier. Tinokubatsira even uri kuAmerica, even uri kuUK, tinotongokubatsira uri ikoko. Zvichida iwanano yanetsa, zvichida mabasa ari kunetsa, zvichida mapapers, zvichida imbereko, zvichida utano hwekukushungurudza. Vamwe muri kuita kungomitiswa muchingosiwa makadaro. Handizive kuti chii chiri kukunetsa chauri kushuvira kuti tigone kukubatsira. Handiti kandi kuti Mwari anoshanda through vanhu, Mwari haafa akadzika panyika. Vamwe vanoti inini ndinobatsirwa naMwari, but Mwari ndo vakatuma vanhu, vakatuma maprofita avo panyika kuti vanhu vagone kuwana deliverance, vanhu vagone kusunungurwa. Handizive kuti iproblemu ipi iri kukutambudza. Uyai tikuputsire maaltars, uyai tisunge varume vari kunetsa. Haisi nhau yevakadzi chete vane varume vari kunetsa, kutoriwo nevarume vane madzimai ari kuvashungurudza mukati medzimba, vanotorowo nevakadzi, vanotohurirwawo nevakadzi vasina any saying pavakadzi. Zvichida uri kunetswawo nemudzimai wako mukati mewanano yako, wakasununguka kuti utitsvage tigone kukubatsira. Kana uri mukati meguta reHarare, kana uri mukati menzvimbo dzakakomberedza Harare, unotouya tokupa appointment, tobatsirana tichionana in person. Vari kunze kwenyika hapana need yekuti ukwire ndege kubva ikoko, unongotibata paWhatsApp kana paphone pedu, tokubatsira uri kwauri ikoko. Zvinhu zvotanga kutokufambira. Muchaona nhamba pascreen, ndichangodzitaura asi muchaona futi nhamba pascreen handitika, kuti mugone kuitirwa zvakanaka.
nhamba dzatinobatsira nadzo plus 263 771 921 976 plus 263 771 921 976. Shalom.